hande mundoona zviri kumba kwenyu sekuru makapinza nyoka mumba mufunge mukadzi wenyu akavharira chikomba izvozvi. Are you trying to say kumba kwangu kuna chikomba? Sekuru handembokuudzai pesa apa. Aiwa mai mofa avadaro kani. Vakatovharira munhu izvozvi sekuru hande mundozvionera. Aiwa ndiendeka kunoona mwana mudiki wanga waona kupi chikomba. Sekuru zvamuri kutoimagine munhu zvitori zvishoma. Aiwa kuna zvakadaro mhaniwe. Kana uchirwadziwa nerudo rwangu nemudzimai wangu ka siyana nesu. Handei sekuru handei mundozvionera handei akatovharira chikomba izvozvi. Handei ndinozviona. Ndakambokuudzai sekuru basa kudaro kana muzukuru stressa pamusoro. Alright, sorry sekuru chihandei sorry. Iwe unondiudza kuti mumba mune munhu? Ari mukomana mudiki uyo wese. Mira muzukuru, mira. Toda kuita zvinhu zvine chokwadi. Pane marumu maviri apa, iyo nei. Imo mune munhu sekuru. Hey. I want to Chicha unenge uchindiitira naye mai mofu. Mofu kana anga asati atombopedza kutaura nyaya yake anga achida kutaura. Auziva zvawaita iwe? Hana mofu zvataita tachitaura nyaya isasa anga asati angopedza nyaya yake anga achida kutaura chete. Usanyapera kudzungaira iwe. Soro ishangamire. Nawe yandiunza muno mumusha menyu. Ndiye kuti ndakajirwa munda nembwa. Munda wacho ushu. Mudzimai wangu ushu. Ndakamubata nechikomba. Chikomba chacho chiri pano. Umbondi nawo. Pamusoro ishangamire. Zveshuwa zvinhu zvatova nemakore zvichiitika. Ende ndakati ndivanyeurirewo. Munhu wacho ndeushu. Ngomana. Nyautaga noiziva here? Wangu sabhuku. Zvakangoitikawo sabhuku. Namusikanzwa ndakangoitwa sabhuku. Alright. Saka nyaya yako yakanaka kana uchibvuma munhu handiti? Pamusoro ichangamira. Pamusoro. Iri ndatuma kubva kumushoko changamira. Munin'ina wangu uyu haangagadzwe dare. Nemurume uyu ari kuti akahurirwa nayo. Murume yatimuzive haana kuroora. Akangofana neiyeyo wachona ari kunzi akabatwa naye. Vese zvingori zvikomba. Kozikana kumusha kwachona hazikani. Saka inini pano ndatumwa nababa kuti ndizomirira munin'ina wangu. Hatizive kuti akaroorwa isu. Tunoziva tanozvigarira ega achizvishandira. Zvekuti ari kuti akabatwa nechikomba hatizvizive. Vese vakangofanana zvikomba kozi haana kuroora. Ndo mashoko angu yachangamira. Alright. Mukomana. Ndizviri kuti hauna kuroora. Ndo mataurirwa zvikuita pana. Pamusoro changamire. Urongwa iwo ndo watinawo. Kana mai mofu anoziva. Takatounganidza tine $70 yati kuti tikawedzera toendesa. Makamawa nenguva yakareba zvakati muchigara mese. Haana kuwanda hayo changamire makore acho 17 years. 17 years. Usingazikama kumusha kumukadzi. Chokwadi mama. Wakatadza muchikomana.
mukadzi ugara nemukadzi 17 years usina muonekera kuvabereki. Kana ndimiwo zvinoita here izvo? Aiwa kwete. Aiwa. Saka ana baba vangu ati kudii kumusha? Hamusore, ana baba vangu vatoda kuripwa nemombe nhatu. Nemombe nhatu? Alright. Saka kana zvakadaro baba vanofanirwa kuendesa mombe nhatu idzodzo. Handiti? Iwewe ukapinda mudanga musiri mako ukarasika handitika? Ndikuda pakudiwa mombe handitika? Nembudzi yani yaSabhuku. Nokuti wakaita zvisiso. Pakapotseka Sabhuku. Ndopawa Sabhuku. Zvaonekwa, zvaitwa samaita. Oya, tinoona nakaSabhuku. Kwanzi chabuda kwa maivhirimo. Tosanga ikoko pakanaka. Hai kune wabuda chisi 1 day. Tosanga ikoko. Sawira tatikuona kubva zuro paya patabva kudare. Zvekuti rwasi tikatonosawira mupenyu. Zvishuwa zvetwa namai mufina namva ndakambozvitasira kuti ndo zvavangati nekunyarira kwakaita ikoko. Tingazvidini mai senior? Wewe vari kubi? Waplazo. Zodiva plazo. Aiwa tibvire kumbepo ukumwacho vekudi wela mama plaza boy tidzikamire idzoeka mapapo hatina kukoka ipana paisusu ayo nevakomana naimi hasiri here mukomana uyu akatojara iwe uita basa rekuva uchivharira mai mhofu panapa mari yavo kuvharirewo kuti utenga nayo sikati yacho godzokera kani jesu mai mhofu iri zvaananguita kurwera kumusana kuvaiwa momai mhofu zvamuita zvina kunaka vasikana imi makarorwaka kana mhofu 17 years vachingoti vari kunondiroora aiwasaunzirewo here tsitsi nhai hatakata $70 amusukuunganidzere imari iwani zvino makamboiverenga here mukaiona inenge chingoni $70 iri muhomwe ndaneta asikana ratibvunze kwari naiwe haasiri here mukomana uya unoona mukomana uyu kubva ndadzvanyirirwa kudare kwamambo paya akauya pano ndichisvikirana nemahindira iyi ndamboiona ichi kuti tenderera ikanditakura ini kuti ndakarwisa munhu wakazondosungwa futi aiwe zvino unopona here nhai mhofu sona kana kuonda kana kugeza hasi mai mhofu musadaro wemhofu inzoewo tsitsi kana ariyo mahuman rights acho inini ka ndakundika ndakanzi ndikangovaona chete vari vese ndakavhiringana navo ndiri kusungwa mukomana uyu ndakatozomupa mari 70 yandaa ndakachengeta ndonoroora ndibva ndamupa kuti ndibude kutoti pachikomba ndaidii aiwa pamwe ndiri kuona kuti mabhutsa akavhura yajekichina aya pamwe ndaakazowedzera ndakanzoti makamuvhura kamabhutsu paya aiwa ko zvichatyisa here sawira zvazara izvi maisinyora mazvonaka zvanandichitaura kuti mari yacho 70 inenge chingonzi iripo yekuroora iyo ichiverengerwa muhomwe nhasi yakunzi yapiwa futi munhu asasikana murume anokupai rudo uyu vanhu vazhinji muvhileji vanenge vachikokuchivai muchifamba muri vairi paya soro namutsai makwira madzika rudo rwacho rwapera nguva ipa asa zvichatyisa sawira zvako izvi ndiyerure pfungwa dzako musazvidye mwoyo kana kuzosvika pakuzvipfuudza handiti nekuti ukazviurayaka kunoshota kumba kwenyu ende vanhu vanochema 1 day remangwana kana poto yaimbodirirwa 4 makapu emvura yakudirwa kana 3 yekuita sei vanenge vakutowedzera
kwanditi peace of mind wanenge unongodonotwashungurudza kavanenge ane peace of mind Paul azvichambotyisa zvezvikomba zvazara aiwa zvazara zviya zvazara chakutongo mai sinyoro munoreva kuti namai mhofu renyu rimwe aiwa bodo kungotaurawo zvangu kuti zvazara sinyora mheno kwawakazongofamba-famba asi zvazara izvi chakutongotyisa nje kuti ungazongozorwa zvirwere zvakati kuuya zvawanda-wanda izvi saka ugera hako nabamunini wako panapa vachiuya ndichinjana ndingaite sei nemutemo yenyika asi mai mwafumirei ndimbokupai sando yenyu mukadzi ane varinga muzimbabwe mambomuona ndiye yuka kwandatanga kubvisirwa ndokwandichaenda this time kosi mofunda anzwa nongoti vanorora anguri sinyori aiwa nyaya yashate katiti hedu tifambe-fambe chapava papurazi chii aiwa indaindai ndivaisire mvura yekugeza sezvomanzwa nekuvaseka rarudo asikanaka aiwa tingati rudo kuita judhasi chaiye kuita judhasi kuti nhasi mungodya mese mundiro mangwana bva mukamutengesa aiwa kana hande sinyokazi kujigiswa aiwandi uchiramba uchigarire munhu akadaro noona sinyoro dambudziko rakaitika mukadzi ndakamutorera foromani papurazi panoda zvitadza saviri hande sinyore okuita nekupikwa vakudadzira kurasika nemashura aya akomana inandimbofa ndakachita wangu ini murume yowe zvari mashura zvino mafamba zvakanaka kwamaenda aiwa tafamba zvakanaka mofu tingachidiko tongotambira zviripo nhaye mudzimai zvinoita kurambanisa munhu nemurume wake makangondisiya paya makawana wenyu musina matambudziko ese chiregai ndipinde mba ndikuisira mvura yekugesa mumboshambidzikawo pane vangu zvakaoma